Gore rinera kudyiwa rinopisa. Tiri kuti zvadhakwa mhuri yeZimbabwe zvavharana. Tasvika kwa mvura yacheka makumbo, mutambo uya unenge watsvuka ropa. Zvakaoma vedwe. Vanhu vazhinji vakasangana nema situations akasiyana vamwe vakarasikirwa neupenyu because of this thing chiri kuitika icho chiri kunze zvavharana zuva ranhasi. Takarasikirwa navanhu vakaita sana Geza, Anasaruwaka, vamwe vakaheduka in the process yekuti chinhu chingirese chichienda kwachiri kuenda ichochi. Vamwe ndo vanoti vamwe vakapuwa mari, vamwe vakaheduka in the name of freedom yekuti tikada kuramba tichingoti take nechinhu ichika. Vakaona kuti vamwe vari kufa, vamwe vari kusungwa, vamwe vari kuita sei. So without wasting much of the time, muri Zimbabwe gedza tutunga vatongoonesa kuti Zimbabwe's 90-day public consultations on Constitution Amendment Bill number 3 end today, with the Parliament set to compile a report on over 300,000 submissions received nationwide. The bill proposes a parliamentary process for electing the president, extending presidential terms from 5 to 7 years, and wider governance reforms. Justice Minister Ziyambi said debate will follow after the parliamentary committee finalizes its consultations report. Ndo patamira iko zvinezvi tiri kuti aiwaka 90 days dziya dzanga dzakatarwa, dzanga dzakanzi hunzai masubmissions enyu, hunzai muchiningirina zvakawanda. Vanhu takasubmita. The funny thing chindinozoona panapa kumagumo kwenyaya, kune vamwe futi vekuti vaingotaura nemuromo. Takatakomanaka munofanira kunge muchinoita chinhu ichi mani, munofanira kunge muchinosubmit. Maybe kana time isati yanyanyaenda kumberi, kana vamwe vasati vaita, please itai sekudaro. Handiti takazvigara tazvitaura kudhara kuti chinhu chinoitwa sei, munosubmita sei zvinhu izvi. Takangogara tangodzidzisana kubva kare. Saka kune vanenge vachida kusubmita, submitai. Sedha muchashandisa ma-emails, sedha muchashandisa chii zvakasiyana munongonosubmita zvinhu zvenyu zvemuchitaurawo side renyu of the story. Vazhinji vakatoprinda ari matsamba chaiwo akanyorwa. Mukaona kuti vanhu vemachechi chaiwo vaiunza mazitsamba avo vachisimbisa chinhu. Isusu tiri chechi yakati, saka tiri kutiwo zvakati. Vamwe vachiti tiri chechi yakati, asi tiri kutiwo zvakati. Handiti saka kune timu rimwewo riyariyari kuti munenge muchingotaura muchingoita sei. Pane pamwe pekuti panoda kuti chinhu chinge chichienda kumberi, chichida kuitirwa action, kuti kungotaura tiri kure. Because ukangotaura uri from afar, hakuna zvauri kutaura zvacho hazvikwanise kuteerereka, muri kunzwisisa pane nyaya yacho. Saka ndo mamirira zvakaita. Tichaona kuti debate racho richange richifamba sei kuparliament. Vamwe vari kubvunza kuti saka kana ichinga inokwanisa kubudirira here ngini yacho iyoyi. Pari zvino iko zvinezvi, inini zvangu personally I don't trust vakomana vari kuparliament kuti vane chavangakwanisa kuita chekumiririra kuti zvido zvenyu zvinyatsoitika, because those guys vatori papero zvavo, vari kutori pabasa. And vanhu vari kuparliament, inini mazira angu nemaongororo angu zvandakaita tsvagiridzo dzangu, ndakaona kuti havatombonide a bribe kuti vanzi vada kutonyorwa kuti vakwanise kunge vachibvuma chinhu, because already kutowedzerwa 2 years pamusoro pacho kwavari itori bribe yakakurisa, because time extend avaziva kuti next ndivo vachadzoka muparliament imomo here, kana kuti vachanodyirwa kupati kumaprimary election, kana kuti vachanodyirwa kumaelections kwacho, kumageneral elections. Saka zvinonetsa kuti vazive kuti tichanodyirwa papi. Vanoziva kuti unopfuura nemoto, ukatanga wapotswa kupati yako unozonogona kunosangana nemunhu weposition, kana kuti ukatanga uri weopposition ukapotswa kupati kwako unosangana nemunhu wekuZANU-PF. Kunyanyanyanya timu reopposition vari kuzviziva kuti hapasisina chero vakadzokera kuelection hakusina achavhotera zvezve. Vanhu vakutoziva kuti vakomana vakabhitireya chamisa wacho. Saka vanhu vachamisa wacho vakangosvikopa kutoti ma-MP ava hatisina chekuita navo. But kune vamwe vekuti vachiri kushandidzana navanhu mune zvakanaka. Zvakawanda zviripo zviri kukwanisa kunge zvichiitika. But nhasi mhuri yeZimbabwe uri musi wekupedzisira, kune zvakawanda zviri kutaurika. Isusu masubmissions takaisa, I think tichakatotanga toisa masubmissions, because takatoona kuti kwada kutangirwa nevanhu ivava vanogona kupedzera vakungomwaya masubmissions avo, zvokuti I'm sure pavanenge vachiconsider nyaya dzavo vachateererawo mafacts edu takanhingirikina. Nekuda kwemareasons akasiyana siyana, ini hangu yangu submissions and submission yangu ndakaita handisi kukwanisa kuzokuratidza ikazitsamba rangu randakanyora ipapa, because zvinogona kuzotembesa musoro futi at the end of the day. Vamwe vanogona kuzoiona zvakasiyana siyana, but I'm glad kana mese makaita se makaisawo chenyu. Toda kuti tinzwe nyaya iri panapa, iri kutaurwa panapa.
nyaya dzemazita idzi aina handisiti ndataura, handina zita remunhu randataura because ndoziva kuti vamwe muchazotanga kuti but usiya achitaura dai apara pachivhitivhiti unigirikini yemunhu wese, iwe ukatouya ningi zvaari kuita hazvisi kundifadza, ningi ari kudai, so you are free kuti uite izvozvo handiti. Asi inini wangu muromo ndichange ndakavhara muchinzwa. Kune vachaona flyer richange richibudikira pascreen, ikambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Munhu wese anoda kuregisterwa company muSouth Africa muno nekuvhurwa FNB business account, tikuti this is the plug. Garai mabata Education Research muregisterwa macompany. Mazuva ano unoziva kuti zvaaeasy, usaswera uchiti munhu wekuti unovhairirwa nemumwe munhu achikudza kuti uda mbuti ude diesel uda kuita hata kana uda kuzvita ngazvipindire mucompany mangu inini kuda kupoka kana subcontract kana kuti munhu wekuti unzaka mari yako ngaipfuure nemuaccount mangu. Ndikaona munhu akawanda vakanzwa nekuvharwa muno muSouth Africa uchiti mari yako unotambira chigadhi kusecurity inenge ichipindira muaccount because hadzipindiri kamumaoko dzedzo masecurity pemande uchinotambirira muaccount mumwe munhu. Vamwe vakatizwa nemari, vamwe vakaitika zvakasiyana siyana, machallenges akasiyana siyana, zvikatozotanga kunetsa pamberi apa. Saka please guys, gara une yako FNB business account, gara une yako company registered company, zvese zvinoitwa namukoma Owen veEducation Research. But hasuda kupedza nguva isiri nyaya yatakunganira panapa cheteka dzakawanda nyaya, ngatinzwe zviri kutaurwa panapa mozondiudzawo kuti nyaya iyi vedu wega muri kuionawo sei papapa. I'm so disappointed. Kubva washaya kuti saka tiri kuendepi kuti vana Jeff Judah nekuskirima kwese kuya kuti akujoina ZANU PF. What is that? Why betraying other people like that? Uchimbotaurire zvese izvozvo akangofanana na Bishop Makanga, runomboshoropodza uchitaura vanhu uchitaura then at the end of the day wochinja. Vanhu vari kufunga kuti zvinhu Mwari vari kuita zvekutamba nenyika yeZimbabwe. To me nyika yeZimbabwe pane patakutosvika. Hatingararame muraramiro watiri kuita uyu wokupiwa $100 nemwana watungwarara ane 18 years nemagrosari usingatopedzi mwedzi, nesi kunyengeredzwa $100 hanzi pamwedzi negrosari. What is that? Kana ndadya grosari iroro, saka upenyu hwangu ndongomirira pa$100 idzodzo nekagrosari ikako. What is that? Why kudzikisirwa vanhu veZimbabwe kusvika pakadai? Kudzikiswa kusvika palevel yakaipa kudai, so kuti kunzi imimi hamuzive. Regai tikuratidze isusu tinoziva. Tungwarara akaenda kuhondo ipi yacho neakanonzi akaenda kuhondo, nezera rake iro rakaenda kuhondo ipi yacho neakaenda. Haisiriyo nyaya yangu. Nyaya yangu iri kuramba ichidzoka kuti vamunangagwa idi chokwadi vari kutoona zvinhu zvakatonaka, so kuti I feel sorry kune vanhu vese vari kutswera vakabata maplacards nema-t-shirts nemakepu vachiti tiri kusapota bill number 3. Vanhu ava vari kumboziva here kuti bill number 3 ichavatambudza zvokuti havana kana sei, havana kana chekuita, vachatongoita varanda vamunangagwa kusvikira amen, kusvika muvhu. Ini nditori nani? Aiwa, ina handisi muranda wavamunangagoba. Ya vanganditambudze in a way, but ndichirarama muraramiro wangu. Vanhu ava vari kusapota vamunangagwa pabill 3 number 3 kubvira kumapostori, maprofetsi, vanhu nje vari kuita zvavari kuita, vamwe vachipuhwa dzimota dzemari dzedu, imi muchiti vachivhayo vakanaka chaizvo, vamunangagwa vakanaka chaizvo. Ndiri kuda kuti vanhu ava vadzidze vazive muchatambura zvokutambura zviya, including me. Ndiri kuzviramba zvebill number 3. Tichatambura zvokutambura zviya muZimbabwe because zvava kuchiita manje. Vamunangagwa kana vapinda pa2030 vochovha zvava kusvika mu2033 kana kuti vachaisa mumwe munhu zvokungovhara havo maziso edu isusu tinonzi takapusa, neivava vanoramba vachivasapota
ava ndo zvidzoi zvevanhu chaizvo chaizvo, zvevanhu vanoramba vachivasapota vachipfeka matishets vachipuhwa machikeni akaora vachiti isusu tinosapota bill number 3. Ndoda kutaurirai hama dzangu Zimbabwe, iyi bill number 3 yakutonokuendesei ku1 party state. Vamunangagwa vachatosiya mwana wavo pachigaro, hatisingaziva kuti 2033 yachona vanenge vaisvika here. Kana vaisvika vada kutoisa mwana wavo pachigaro, remember banda wekuMalawi akapedzesera achitonga akutoita zvokubatwa kunzi uya fambai neapa baba, fambai neapapa, uyai neapapa. Ndo zvinoda kuita Mnangagwa exactly nezviri kuita uyo Museveni uyo, ndo zvinoda kuti waMnangagwa exactly. Imi muchiswera muchiti pamberi nebill number 3, pamberi nebill number 3, muchaiona bill number 3 iyoyo ichakutambudzai zvekukutambudzai zviya, vazukuru nezvizukururwa zvichauya zvikakwira zvikashaya kana pekutangira, vachashaya pekutangira vazukuru nevazukuru venyu. Imimi muri kutswera muchiti we support bill number 3. Mnangagwa aisa vana vake kuita maprince achaenda mumaprovinsi umo kuti prince chakuti uko, prince chakuti uko, prince chakuti uko, nevazukuru vake vese vachaita maprince. Imi makatarisa kuti baba kudai zviswera muchiti we support bill number 3, we support bill number 3. Muri kutomboziva kuti iri kureve bill number 3 iyo? What is that? Zvino ana Jeff Judah wabva vati tindindi imomo. Chiiko? Mishonga here? Chiiko chinomboitika nevanhu? Chiiko chinomboitika? Jeff Judah, I'm very disappointed newe. Waitotisimbisawo tichitoti tiri kufamba. Uyo nzve waenda kuZANU-PF. What is that? Kuda mari here? Kuda mari here nai Jeff Judah? I'm disappointed man. But anyway, munhu ainoita choice yake, ndadzoka. Munhu ngaaite choice yake, but at the same time unombengo wasimbisa vamwe vanhu vafunga kuti pane kwatiri kuenda, iwe nzve kwamato wakuenda kwako kwachino kwanga uchipopotera ndokwawazoenda ikoko. But nini ndiri kuti hama dzangu varume veZimbabwe ngatimbosumuka iwo kana. Inini ndanga ndichiri kuma30s ndaisumuka, 34 uko ndaisumuka. Zvino pandava apa pa60 apa 62 handichakwanisiba kuti asi ndicharwawo nemarwiro angu andinogona. Asi varume veZimbabwe ngatisumukei. Mukasimuka imimi tinokuteerai kumashure. Ngatisumukei varume veZimbabwe, tidzivirire nyika yedu, tidzorerwe nyika yedu yabiwa naMnangagwa. Varume veZimbabwe tokukumbiraiwo, kusiri kufa ndekupa. Tinogona kuti ndizonofa zvangu, ndizonodii. Kusiri kufa ndekupi varume veZimbabwe. Besides varume, vakadzi, vanamai wee, ngatisimukei. If we stand up tese nyika yedu yeZimbabwe kuti ngatitasimuka, tinoihwina iyi. Ndadzoka kuvakadzi. Tingangoramba tichingoti varume kweisu tikumboite vakadzi. Patinombonotamba kongonya pepe, ngatiregedzei zvekongonya, tiuye timire mustreet umu titaura kuti waMnangagwa zvamakuita izvi hatizvideba. Ngatimirei hama dzangu. Idi chokwadi tikaramba takati vavaka, nyika yatoenda ina waMnangagwa ende ichatoburitswa muZimbabwe yakuenda kuZambia, ichapedzera yakunzi Zambia iZimbabwe. Dai Mwari wazotibatsira. Mazvita.